Zani wata, zani sunguru za kwaso. Wauya upano asichiri kundineta. Wauya uliweka. Ufatarwe ni rushinga. Wauya uliweka. Kuwa mawasi ya kupiwe. Iwewe wauya kocho change kuzwa uliweka. Kana wauya wanzwa uliweka iwewe. Wapeta kuzwa uliweka. Wakozo tsoka kumashure. Wenda kunotora muri. Wauya muri pamwe chete. Asikune nawiri kunetsa. Kumusha kwa mava baba. Kune masoka ali kundikambuza. Baba munanambira muri kuita mimi pache zhenyu. Muri kurarama muri moga. Upenyu wenyu chaiwo. Hauna kunyatwa sununguka. Munandakadza akangoenda. Akanoshika kunoparara. Ipo shina muri kushikarira. Muchimo zvichengeta muri moga. Asiwana ibaba. Kumusha uko kuna dabudziko la kasimba. Wana wali kuparara, wana wali kumopera kufa. Mudzinza wana wali kufa. Bana na uto kunanga na uroi. Bana na uto kuti mimi pache zhenyu. Muri kupumiwa uroi wamwe wabo. Wamwe wanawa. Sakanaka. Ndina kukufunza iwewe. Iko sinezi ukukala kwako wega. Hausukugala ne muri pamwe chete. Urukugala ungoliweka. Zvino dambudziko raakiitika nderekudai. Matambudziko ese iva yazvirikiitika. Munadakadzi waakanga uchigara naye akangosvika kungotohwa nevabereki vake apo waakugara wega. Paakatohwa nevabereki vake achibva aenda achisvika kunoparara kumberi kana kuti paakasvika achinofa iwo pache zvako wakaziviswa here iwe? Wakaregere kukuudza. Matambudziko ari kunetsa baba ndeyekuti iwewe pache zvako iko zvinezvi une matambudziko aunoti une pfungwa dzinotokunetsa kuti dzimweni dzenguva dai zvaibvira ukafunga pfungwa yakaenda kumba kwakaungana vamwe unototya kuti dzimwe dzenguva wachanditema nedemo. Nauya wakutya kuda kutemewa nedemo inauya kuti iwewe pache zvako matambudziko ari kunetsa ndeyekuti raramo yako nokugara kwako waakufungidzira kana vanhu vanokufungidzira kuti uri muroi iwe wakazvichenera, vanokufungidzira kuti wakabata mushonga iwe wakazvichenera. Hatina kuona chakaipa unganyangare hako chiso asi kuti ndione kuti iwewe pache zvako wakabata mushonga wakabata ungapedze muri kwete asina kuda kuti iwewe ndiwe mukuru wasara vanhu vakukufungira zvakaipa. Saka iwewe ndakati chida kuti mabatsira ndinoda kukuita iwewe pache zvako. Ndiri kuda kuti tione kuti tingakupei kana kuti tingakugadzirire nei kana kuti tingaita sei. Tende ukatoni ringa ukotoni kwangu wakagara uko. Zungura ngoma. Andina zvizhinji zvandogona kuitira iwewe. Asi ndakuda kuti iwewe uchende kumba. Kana waenda kumba, mari yako ndakudzosera. Handigone kuitira iwewe chitambudzika zvauri kuita. Chienda kumba iwewe kana waenda kumba, wasvika kumba wodzoka papi nai. Enda waudze kuti handei, mauya vese ndochikuonesai dambudziko riripo. Zviri kungodzeresa vanhu kufa. Chakodzeresa iwewe kutambudzika. Chiripo chiri mumhuri yokwako ichocho. Chiripo mumba mavakaberekwa imomo. Asi zvakuda kuti vanhu vakonde vari papi nai. Vanhu vari pano muri pese. Ehe. Muburise hanya yaenda kwako.
vakachangamire vauya pere vatereka itiende kwasekuru vari pamusoro pegomo vanoona zviri kuseri kwegumbiri nezviri pasi peguyo vauya ngotsvaka zembe vauya pere kuchangamire aiwa iye yakanakaomba kume vakadii muchinda vakadii kunobviwa yakanaka waruda kukurukura nematarenga wabvisa makwati awo chone kutaura mupwere ndo zvinhu zvamungadai baita kare kare izvozvo taakufamba nenguva yedu wakabva kumarawi here iwe wabereki ndio wakabva kumarawi asi wabereki wakaparara zvinokubva kuparara kwakaita wabereki pane matambudziko andiri kuona mpere muri kufamba mumhuri menyu muri kunetsekana zvinhu zviri kumira asi chiri kundinetsa ndechekuti iwewe pache zvako kuti mishando yako ifambe zvakanaka mabasa ako afambe zvakanaka hapana chiri kufamba ko vamwe vako wasiya kupo kuberekwa mhuri wangoya iwewe nomudzimai wako asi wona kama matambudziko aripo ndokuti mumhuri yomwenyu imimi kwacha zvenyiko zvino izvi makaberekwa makawanda mukuberekwa makaita makawanda vamwe vana vari pasi vafira tarikiitika iwayo takataisa paupenyu hwenyu mararamiro amurikiita nokufa kurikiitika kwacho muri iri kungopera imi makangosunura muri iri kungopera imi makangomira mamunofamba mese munobva kuti mune chivanhu chiri mukati memusha mune chivanhu chiri mukati memusha chinoda kuti chigadziriswe vamwe voti aiwa isadaka rinoda kuti riitwe vamwe voti aiwa pano zvakabatwa zvinoda kuti zvigadziriswe kana mabasa chaiyo vakangogara hapana kana chiri kufamba wangadi vakafa wana zvino kubva kufa kwavari kuita vana ava vese makafamba here mimi pacha zvenyu kuti muone kuti chii chiri kuitika mumhuri muri kuregerei asi kanyaya iri kubvira kuti muvabereki venyu ivawo kuuya kwavakaita vachibva marawi vakazogara muno zvakanaka asi ivo vakazenge vaakuzvirombera vachizvibatira mishonga yavakabata yakukukanganisai raramiro yenyu kana magariro upenyu hwenyu kana kurarama kwacho hakuna chichafamba zvinhu zvadzokera kumashure ndava nechikonzero kwakatorwa mitombo kwakabatwa mishonga zvakawanda zvakaitiva asi zvinhu zvaakuda kudzizvo dai zvaibvira vaiunganidzana tazvidzosera kwazvakabva iko zvinenge zvichida kaune vamwe vako iwewe ungakwanisa kusumudza zvinhu zvakatoriwa nevabereki iwewe uri wega mai muno chichemo here pano zviri kutaurika ndava nhauya ndiri kuda handisi kuda zvakawanda dambudziko renyu pondora kuti uyu tira kuti muendese panoti pahambakwe timugezese mhepo dziri kunetsa paupenyu hwake mararamiro ake kana magariro ake zvinhu zvisununguke ndava hafanire kuramba akadai zvinozomunetsa kumapedzesera azvo zvozotambudza nekumhuri kana yamuchabereka mishando haisi kana kungowanika kutambudzika bedzi makadai mhuri asi muri kutambudzika zvinhu zvakaoma upenyu hauna kunyatsosununguka hapana kana rugare huripo mangwana acho kana wakatofonera nemunhu wanotaura kuti wamuparira mhosva chaiyo chaiyo satibatsire wasi yakanaka zvimutambo yako muzukuru
mazuzwa ndikutaura ndoda kuti ukumbire kwadzimuwo kwako. Wadzimuwo kwako ndio wanokununura Samaita. Mazuzwa ndikutaura ndakuda kuti wadzimuwo kwa Samaita wachikusunungura iwewe padambudziko rako. Asi chande akuda kuti uite ndoda kuti upopote wakabata haryangi. Uchipopota ipapo wakaisa muromo wako pedyo. Uchitukirira zvakasimba kuti aiwa ndinoda kuti zvinhu zvangu zviite. Upenyu hwangu hurave zvakanaka. Zviri kundinetsa mabasa asi kuwanika. Upenyu hwangu hwakasunga. Zvakabatwa nevapenyu, zvakabatwa nevakafa ngazvisare. Popota toni. Samaita yubireiwo zvese zvakaitwa nevapenyu kana nevakafa zvipe pandiri. Mhepo dzakaipa dzinotitera dzisiyana neni. Zvakabatwa zvose zvikasidzokera zvichitera nevaridzi wazvo. Yakanaka. Imboenda iri kunze kutoni. Yazokudana iyi. Aiwa ine yakanaka marume. Ngatanda vale makumba ake toni. Wava kupika mzira? Kumasvingo sekuru. Kumasvingo. Pagutu. Yakanaka. Bada zvimbyanga. Mushawaramba. Wadzudza sekuru. Mushawadzudza. Wadzudza. Asa usiweka mumuri. Makawanda. Zviri kunetsa. Kuti urohwe kana kuti vanhu varohwe. Pane matambudziko akawanda vakaringana nayo. Matambudziko amuri kunyanya kusangana naye ndeyekuti pakurohwa chaiko zvinhu zvacho zvaakuramba. Wete zvekurohwa chete kutsvagawo sirivheri kana makwati ndarama zviri kunetsa. Asi hazvina kutanga nhasi, zvakabvira kumashure. Mumusa makenge muna zitete guru, mumusa makenge muna tete vakanga varimo, vakanga vachisvikiwa nesvikiro, vakanga vaine mudzimu. Asi zvavakanga vane mudzimu tetewo, vakanga vachikuonesai kana kutaura zvakanga zviripo kana kuvhara zvainetsa. Wakazoparara. Asi wasati waparara, vane nguva dzavaiti kana muchinge vauya imimi pachezvenyu semhuri usiku, vaigona kuti vaimbikiwa zvinhu zvakaita semashushu, kana kuti regainditi vaimbika zvinhu zvakaita sebota, kana kuti bota rakaita sedete rinenge mvura. Kana vachinge vabika vaikudaidhai semhuri,
imimi. Kana mchinga mazofudza mombe mafudza ndichazokupa iwe ndichakupa mwanasikana wangu pachazokupa papangu panapa. Iwe ndichakupa mwanasikana wangu nepfuma ndokupa imunda morima babagala pala vamaita wakuasha. Asi zvanero izvozvo wanero tete ivoyo vakazopedzesera nauyo kuti pane mumwe akazonyimiwa pfuma iyoyo asi akubvunza mukadzi wake akubvunza zvakaya pfuma akabva wamuuraya. Nanhasi ndiyo ngozi iri kunetsa iwo. Zvino ngozi iyo iyanetsa tete waye kana kuti akanga achimira uya akanga achikudyisa ibota akaparara. Makambozvifambira here muri pamwe chete imi semhuri? Zvakaitwa navakuru. Zvasarira imimi pachezvenyu kuti mumwe nomumwe akungomhanya wakadanga ukaenda kumazuru machena aita zvino nozvino hazvichisina kuziva kuti tochiita sei manje. Saka wanga uchida kuti tiite sei muzukuru? Zvandanga ndichida kuti uite iwewe chienda kumba. Kana masvika kumba padongo paigara tete waenda unobvunza vakuru vanopaziva. Kana newewe wakanga uchizviona zvaiitirwa itsipika vai woenda padongo paya unokura ivhu. Kana uchinge wanokura ivhu ipapo wauya naro pano. Kana uchinge wauya naro pano goma. Totangira ipapo kuti zvinhu zvako zvifambe zvakanaka. Handide kukunyepera, handide kuti ndikuudze zvisiri ndizvo kana ndikupe mutombo pano zvisiri ndizvo zvida kuitwa. Chandinoda kuti uite ndechokuti dzokera kumba kwawabva wononotora ivhiro rouya naro pano repadongo pacho ndiite zvandinoita panapa. Tikusunungure iwewe nevamwe vaunokwanisa kuirana navo mouya pano nekusunungurai. Ndatenda hangu enda iyo. Wakambouya kale muzukuru? Chokwadi ndakambouya sekuru. Takanga iri nyaya izve. Yakanga iri nyaya yevana mwana wangu vanga vasingaroorwi. Saka ndoda kutenda sekuru vana vangu izvozvi vakaroorwa kwasha akauya akabvisa pfuma. Zvinofadza. Kuzotenda sekuru. Aiwa zvinofadza. Asi ndakanga ndakuudza makwati andakanga ndakutaurira iwewe. Chokwadi makanga makataura. Ndakati chii? Makati munondigira $30. Chokwadi ndoya makanga makataura. Asi ndauya ndakawedzera sekuru ndakabatawo. Ndakabatawo. Isai mumotoni. Mazana manganabo ngomana mazana mairi. Zvino ndakanga ndati $30 wounza mazana mairi. Imari pachiri pamazuva ano akoma. Kokutenda zvakanaka muzukuru. Aiwa ndinotenda hangu. Gara pasi papo tichikurukure.
chino dzinodetsa. Nokuti vanenge vakasunura maziso wachida kuona kuti zvii zviri kuitika, vanenge vakasunura maziso wachiona kuti toita sei, vanenge vakasunura maziso wachida kuona kuti todini. Zvino maziso iwa yese anenge akasunuriwa, matsoka taakuda kuita pano ndokuti taakuchizvigadzira. Kana tazvigadzira toona kuti zvinoperera papi, iwewe tokusunungura zvinhu zvako zvogara mune zvakanaka. Uri zvandiri kutaura? Saka zvandada kuti uite ndezvokuti wakuenda panze wozodzokotora mitombo yako yanoda kuti uzokumbire pamwana wako, imba yedzirambe dzakadinai dzakasimba, wagare kuvarume wavo. Ndatenda.